Manguma Express Drewmas media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Drewmas media yakanya masvika paline park shumbe yekutanga ndiyo makatarisana nayo mitengo yacho ndiyo iri pasi pechirefu chayo mukabhadhara mari idzodzi munobva mapinda mukati mukaenda right side kunowanika mazebra majirafu ngongoni mhofu maranyala kwoitawo mabranch manager atinodedzera kuti makudu road yedu isecond drive inotenderera mukaramba munayo road iyoyo inokutidzai una rimwe gate reblack rakaita serirwe kunowanika shumba dzenge dziripo 8 pamunovhara mahwindo mopinda mukati mapinda mukati munobva maningirika matendera imomo mabva ipapo moenda pakiosk ndo kunowanika maulfu ngamera tortoise maostrich macrocodile mawhite lion masavana lion kwoitawo transport yevakuru vekare yemanheru gd6 4x4 mapere anowanika ipapo zvakare kwoita nyoka takabvisawo takasiyira vaya vanoti kudenga atende vanomwa doro nyoka dzava kuno kunowanika magabuni viper maegyptian cobra macobra acho vine snake inonzi kanga muri poitawo pafanda poita shato pozoita rova mbira ratobvumira kana mauyawo nemafinawo polisi akakwana munobva mabata rova mbira ipapa